Punishment. Because ndozotavura spiritual pit stop, so I'm now really confused. Anyway, moving on swiftly, we go to our trending. Trending, this one is in the H Metro. A Harare man, Elliot Maruye, admitted to stealing $210 from his wife, Serena Mutisi, and selling their fridge, TV, and solar battery to fund the funeral of a child he had with his girlfriend. The child had died. The child actually died recently. And Maruye confessed at the Harare Civil Court, saying he was desperate and had no other way to raise money for the funeral. Mutisi, who sought a protection order, said she felt betrayed and is now struggling financially. She also claimed Maruye had become violent since the child's death. Magistrates granted a protection order and urged Maruye to stop destroying his marriage, and wanted to hear your take on this. Extreme alright, maita mwana paside mwana ashaya zokuzotora zvinhu zviri mumba, zvinhu zvangu makutengesa, chiteka haso renyu muita sei muunganidze mari yachona yefuneral kutoti makutokosta vanhu makutobudi babava futi vakatengesa ningirini vaisa violence pamusoro. Imagine kuita sei koko. You can send a voice note and talk to us. Regetoni anzinedze shiri. Sister Lewe, good morning. Morning, how are you? I'm good. Shiri zaira seko kune mudando shiri denga mudaita seko. Inonzi shiri iri kulake inonzi imbashi. Imbashi ndoka muda kuti tiende. I think so. Guys, kana mshungo dotenge out kuimbashiri, we can organize. Amasimba, don't worry. Man, you know gonna kudzora. Kudzora yachiko. Baba tar in Oxford. I'm actually confused. Manyuchi. I don't know kuti inye chiko izvokuendana netrending here. Ndo baba Maruye. Vanonzi manyu kumarain kwawo. So talk to me your thoughts on this, eh? You know how but you know I read the story. I was trying to look at it in my angles, but I got more questions than answers. Like, yes, fine. But then how do you start conversation? You know, conversation kune mwana ndeimwe anditi azofa anga akura sei saka makuda rubatsiro rwekubva kwatiri. Alright, fine, maybe zvikwanisiro zviripo, maybe angaine funeral policy or mari iripo, hamusi kuenda kubasa ngaimimi, pana hamusi kudzoka kumba. Uno kubasa vanonzwisisa, unongoti ndashaikirwa nemwana, full stop. Kumba, how do you even start that conversation yekuti takuenda kurufu rwani and ine semunhu wako semudzimai wako ndofana nge takabata nichienda tese kurufu handiti. Then wakuzotengesa mawe ane it's disrespect over disrespect. Untora mari yevanhu untora mafiriji. I think he was just trying to run away from explaining. Kuba 210 abva ipapo ndofuka ida kutonyatsopa befitting, you know, send off. Ndione ngwakatotarisirwa apa unongotonzi uri mukwasha futi. Ndofuka iko kwanda kuva impressa kuzi haana chinhu ka aitotaura kune girlfriend yacho noti toita sei hapana handipana vanhu vanotofamba vachitokumbira vanhu vakashaya vanongokumbira isusu tinoapa pakurira hupfu nenchi, but for my services the money is needed. Panotengwa coffin, kuda kunotengwa guva racho nemwana kuda kudi guva and ndiye akatotarisirwa, ndiye mukwasha. I'm sure if you manage to keep mwana as a secret, I'm sure pamo girlfriend ana kutombotaura kuti ari married. Saka atori mukwasha akatotarisirwa yekuti afanira kutonosumudza ana atezvara, ada unosumudza vanhu nekudi, so mari yakawanda was needed. And I guess that's my problem with him. Yeah. Kuti ukaida unoimpressa uko. Aisada kuti vatononge pane pakashota. Kuti pari kudiwa chakati and anotoda munhu weikoko. Mwana wake of course anenge afa, chero mwana aitwa chipa side mwana wake afa. But then zvokuzoba mari yamadha mumba hakuna zvinhu zvakadaro. Hana mapuramuka omwe padambudziko nzwisisaiwo panoshandwa zvimwe. No, you don't. Dambudziko rani? Dambudziko rani because
dambudziko rani, you know. Because Dambudziko rako kai kana wakuzochiba mari zvinoro kuti hatizi tese. Kokutomhanisa kutotengesa mafiriji, ma-TV. I'm sure munonzi property indedu, but ndotozonzwirwa tsitsi kuti pa sentence yake kuti mwana angafa and ndandida ingeri mari handisingoba kunje kungoti ndiri kutongotora you have that difficult conversation nemunhu wako kuti mwana wanakaenda kuside handiti afa, because for me mukadzi uyu akatodzora moyo handiti, not saying kuti wangu wakashata, because ndaita kusungisa icriminal ngainasingamboende kucivil, asingamboende for civil protection order kuti afa, but then still I'm saying it's too late. Kana afa, alright, afa nematambudziko iyi and nematambudziko, but then kana usina chiva nezvikwanisiro and just do it on the side zvaatofa chikokontinya and then uita sei save a problem zvakuda kuti tiba. I don't know, but maybe we're thinking from a woman's point of view. Not even baba kava haikusi kuti havasikuda kubatana nemunhu paproblem because vakaba, you know. Vanhukadzi antonetsitsi akaenda for protection order. This was a crime. Inoitongopinda mukati, inoitoenda kuseri. Handichema ine vanochema imbaba imugame saka unga chidzoka nguva kunhama kwasha unga chitaura vari kupi kuti vanonga vanhu vatoripo kasemukwashi, you know. Vachitorara varipo ka vamwe vakafamba nebasa. Exactly, zviri kufutizvo. But manje vakazonika vakudzoka vakuba manje makafamba hanzi hatina zera navo varume anokuitira zvausingafungidzire tongobirwa vachiendesa ikoko ava vanobayira vachiendesa imi zviriko here. Yatsvimwe conversation. Exactly. Vanoita say say more. We want to hear more. Ntona hembe yako yakapfekwa. Lingerie. Surprise. Ndikatora outfit. Tada. Varikuba kuno surprise vanhu vavo. Imagine. Imika zviriko here. Tell us. Akadi kuba mubhedha. Vanorara negrosari aida mari akati firiji akati TV aitoda zvinhu zviri quick on the market zvinotengeseka, you know. Pana munhu akadai anokuuraya but haungamutrust zvachose. You can send a voice note 0772162651 anzi nhasi mavoice enyu ari kunzwika kuzhezhera. I guess marara muchichema. Try again next time. Munozwa kuti titori confused. Tichichemei zvenhamo idzi dzamaruye here. Feli Nandi anzi kukoromoka. 28 minutes to 10. It is Star FM. How are you doing? The Morning Galaxy